Batazikuti kandiende bosi. Adi. Saka hapana ndikunyemera kuti kudheni nekuti arasiki aisinya azitoro nguwa vanhu musanyepera kuti TM iri kuvhara. Titoripo paTM Chikanga tarisazvo takabata marisiti nyama izvo tokunogocha hwahopo. Vanhu musanyeperwe kuti TM iri kuvhara. Makuhwa evanhu tarisai izvi live tiri paTM Chikanga izvezvi. Watodzika utadhora 35. Watodzika dhora 35 kwete padhora 50 kuti tengerwa. Vanhu musanyeperwe. Zvakarongeka. TM haisati yavhara. TM haisati yavhara. Sharp neTM. Yakavhara ndiwe TM haisi kuvhara. Sharp pamberi neTM.